taura kusha apangaripo Mdara wachadzwa mdara ndiye munhu wananga akashota ikoko. it's wonderful. Next time tikanzwa kuita nekamera nekamushini. It's wonderful kwandiri muZimbabwe wablesa moto kuti ndaswai ndichiramba ndichitaura inini kuti ndinonzwa nyaya kwachiyadzwa chawo. It's wonderful. It's wonderful kwandiri kuti ndiramba ndichitaura nenyaya kwachiyadzwa because kubva kwandakaenda pachiyadzwa inini ndichibva kuHarare kuno ndichigara kwadzana extension ndichinda kumboendawo kumaDiamonds kunotsvaga zvekutsera ndaitomboramba but pandakasvika mukati menzvimbo iyoyo ndakaona changing yelife yekuti mari iriko munyika. Ndakazviona mudhara kuti mari iriko because zvandakatanga kuona ndichirarama ndiri mukati menzvimbo iyoyo ka nzvimbo ndakavhurika because nzvimbo dzandanga ndisingaziye ndisina mari ndakanga ndapanguva yekuti ndakazoitawo mari yekuti ndanda kupinda-pindawo ndichiita zvandaiita tichitsera tiri mukati menzvimbo iyoyo ndichiona murubhuruzevha meZimbabwe munomu kuti it's a diamond field but diamond field yacho since ndakaenda kuchikoro inini ndandisandamboita sei ndasandamboona type yenzvimbo yakafanana neiyoyo kuti ndingazowanawo here mari nekubatawo diamond mumaoko mangu anonzi commercial diamond glass ndichiribata inoti iri glass here saka handipe ndakakanganwa nzvimbo iyoyi because yakandidisa zvimwe zvinhu zvakawanda because pandakaenda kwachadzwa inini ndakaita zvimwe zvinhu zvandakaita zvekutoti nanhasi handisina basa nezvandakaita especially kumusha uko first mari yangu ndakasiya ndakatenga mombe nembudzi kumusha mombe ngani ndakatenga mombe 1 nembudzi 6 zvinosenzeswa namukoma wangu inini vari kurima fodya kumusha uko. Mukoma wangu inini munhu weagriculture tine like plot farm iri kumusha yakasiyiwa namudhara wedu yekuti mudhara wako ndiani manje? Mudhara wangu anonzani? Mudhara wangu anonzi Noel Zembe. Dononzani? Ini ndinonzi Hamilton Zembe. Kuparidzai? Paridzai is not my name zvokuti zita irika handikwanisi kuriramba izita rakaita natural pavanhu handizivi kuti zvakafamba sei but handirirambi kana kuti nditi ndingariramba ka vanhu handikwanisi kutoti une problem but zita rangu nini rekuti ndiri pabasa kana kuti ndinozikanwa kunzi munhu uyu anonzi ningiri pachitupa nepabirthday certificate it's a one name Hamilton Zembe ndo randakabva naro kuclinic aiwa masazita mudhara wangu futi nini anonzi Noel Zembe anonzi Noel Zembe kana ukabvunza kana wedzera ndizive kuti mudhara wezvoshuwa inzi Noel Zembe aiwa mudhara wangu aisenza parosman maindastry ndo paisenza but anga ine mukonyo manje titaure mukonyo wamudhara wangu. Mudhara wangu anga asikadi kugara mabasa ndo problem yanga ina aitiza ameno zvaingoita hazvinongosiyana because I think mudhara wangu inini pamwe zvaakatoita zvakatondibhowa because ndakatoona madhara angu aimutoramba uri pabasa vakasara vakatoita zvinhu kwazvo because family yese yakanga iri muHarare munomu iri diki yese yakaunzwa munomu yese ine dzimba ine chichi zvese imwe yacho tori kumberi but mudhara wangu inini akaita mukonyo basa obva angotanga but akazotenga ake purazi rake raainaro kumushara akazoti ndoda izvi aiwa mudhara wangu akashaya ndianga nemabrama ivi aiwa ane mabrama ndi bamukuru wangu bamukuru Taka ndiye munhu akandiendesa kuchikoro takawira Zembe ndiye munhu akandiendesa kuchikoro. Mudhara wangu inini angangori nemombe nefamu yake achiita zvaaita but inini hangu pachangu inini life yandakanatsokurakura ka neproblem yekuti anonyanya kusvika pastranded imwe kumboti akambofana nenzara kana ndichishi ndakanyokura ndiri mufana freedom kuti tisima freedom yekuti takangokura tichingozi pinda apa enda kuchikoro chizvese taingozviwana but hatisina hedu good life but taingonyudzwa zvichingodini zvichingoendera zvichingodidi ndikazongonzwa kunoku mudhara wangu ashaya but momsi yangu inini I think momsi yangu nditori nehasha nayo mukati mekurarama kwangu because momsi yangu ndekwabhora ndiri muzukuru mufandaedza inobva kwabhora kwamurewa vanobva kwabhora pabhora pagrowth point mufandaedza sekuru wangu inini wangu aine imba mutown mabhora chemu ndomba wangu aine imba imomo but
vakazoshaya imba yendokubva izotengeswa. Saka sei ashana mumzi. Ndine hashana mhomzi dzekuti ndinotoshaya kuti chishirumbutika pana mhomzi yangu because mhomzi yangu ndinoziva sister yangu 1 iyo mhomzi yangu yacho chaiyo yakatosvika pakutotenga zvinhu zvayakatenga pakurarama kwangu ndikasvika pakuzoshaya isati yandipa ine ndiri mumaparents angu ndichienda kuchikoro ndikazonzwa ndasanganawo nehama dzavo vachiti zvakazofamba so zvikazofamba so tikadozozvitraisa kuti zvakazofamba sei kuti tione zvinhu zvipi izvozvo but vakazosvika kuti ndakazosvika pano pavakavigirwa maamexi angu inini akazosvika pakunobvisa zvinhu zvaidiwa kuna homsi yangu especially bamukuru angu inini roora vakanobvisa zvese. Saka asha uri kuti hausi kuonana nehama dzamadzikwa mai vangu inini ndikuda kuti nditomboenda kwabhora ndakasangana ana mufandadzi aiwawoka ndiri kuona kwabhora ikoko vakadyarana vakawanda zvekuti homestead yavo because wakabva kuzambia wakabva kumalawi vanasekuru vangu ndokuuya muzambia handizika vamalawians vanga uri mamuslims vanopfeka saka uri murudzi ke kwamoms kwamai vangu inini kamai vangu marudzi because wakabva kumalawi ndokuzouya kuzonoita musha mabhora muzimbabwe munomu but vanga vane imba futi maharare munomu sekuru vangu vanga inemba muharare munomu kumusha kwanga kuri kwabhora but vanga uri marudzi. Saka inini hasha dzangu ndedzekuti handisi kuziya sekuru vangu chaicho handisazivi yamhomsi yangu kana kuti sise vamhomsi wangu inini kuti kana bamnini but variko vanhu ivava vapenyu vamwe vacho ndaita waudzwa nana bamukuru vangu kuti kuna nanhingi but nenyaya yakuarairwazviya zita rako ungakwanise kurutondera zvisingaiti ritaure mai vangu inini vainzani Irene Mfandaedza kana kuti mahomed mahomed Irene Mfandaedza mahomed ndo ranga riri zita ramai vangu iro ende mai vangu inini ndakatovaona ndiri grade 6 kusvika grade 7 ndakavaona mai vangu 7 ndandakura ende ndiri kuona nepawavava wakuzovawana mai vamai vangu vakashaya aiwa handisi kutaura mai hama dzana mai vako chedzo wakuzodziwana vakukuziya kuti uri ikweyo dai wainyatsokwanisaika wabvongodza kana pauri kana phone number because vachakutsvaga vakatozara munomu vakatozara vape kanhamba dzako kana dzawedzera kuti vanokuwana kupi tarisa nhamba dzako ipapapa kuti mupe foni ndifoneri 076 ndokupa iwo haina mari kafoni iyoyi ichi ieconet ndisire please call me waona bhozi hama dzako kadzina dzichitokutsvagawo uchitaura so vari tokutsvagawo but havazivi kuti vari vokuwana sei saka ukaona zvichinji chakanaka kungotaura zvinhu zviri pamwoyo pako umwe munhu plus wobhoisa madetails ako kuti uwanike ndokutsvagana kwacho ndokutsvagana paina sangano nevidhiyo ari hama yako anobva anotanga kutsvagira mozi unenge wakatoshunguridzika tinogona nga tichiseka newe tichifara tese nguva yakareba ka tichigara naye but hatisingazvizive zvese zviri zvinhu zvinoita sei zvinobata mwoyo wana kakawanda tichinzwa vanhu vachitsvaga hama dzavo tishata vanhu vari kuita sei but zvinhu zvinotoita ivo vari kutozivawo kuti mwana wedu akaitawo mwana but vari kushaya havazive kana kuti unonzani 0734 ndonyora ine toda kuti dzingodzitaura taura bricks 0734 9188 azviti haina kwana haina kwana 0734 9188 haina kwana
0734 na inini zvofanira 6 numbers after 0734 zvofanira 6 numbers godzikuita 8 aina kwana after 0734 pamweomisa dzimwe aiwa haina kwana ndichandikutaura aiwa dzina 1 wausi kutaura 0734 ka zeta 6 numbers after 318 49188 mera ndizidhaire vanhu 8847 0734 0734 918 918 847 0734918847 ya correct saka So what is it? mira tanga taona kuti iri kurire andaite shama dziri kure ndo dzabuda saka chichitaura yaka namba yacho ndiyo namba ndiyo 10 zvintroduce taura zita rako kana uda kubvira kune ramai yako nerababa ako nerako hamene zvaunoita tozoisa namba ndiwani plus Zita rangu ndodza Hamilton Sembe. My first name and my surname Hamilton Sembe. Zita ramai vangu vanonzi Irene Fandaedza kana kuti Mahomed. Ndinobva kuMarange kwaMutare. phone number yacho inoti Namba dzangu dzinoti 0734 918 847 dzokererai futi plus phone number dzazembe 0734 918 847 ndo panowanikwa Hamilton Zembe mwana waIrene Mufandaedza ekuMarange Zembe Mahomed. Kuti wanatse kuziya Mahomed. So what is it? Kubva mai yangu inini pawakashaya kusvika kuti vanobva nechekwabhora vanobva mai vangu vanobva kwaBhora ndokumusha kwavo. komuna muHarare vaigara kupi hama dzavo Hama dzangu inini dzanatse kurongo dzamai vako Mbare muno. kupi Vamwe vaigara kunational kunoku kuna Rakajani. Chapaziya manje ndipapi. So what is it? Kuti ndizokura inini kusvika ndiri panapa zerere ndiri naro une makore manganizire ndine 28 28 wazara 99 arikuya wazara 99 1980 kuvhara gate kumuziye taura ka date of birth kaziva wazara date of birth yako kuti vagara vakaziya ka zuva nemwedzi wakazvarwa nokona kuti ne28 kazvitadza kupindira nedate of birth kuti mwana uye tomuziya wazvarwa mwedzi upi kwakudhara Zembe ayo panhamba pamwe ndopo wakanganisa padate of birth autadza pakuti 28 wakanganisa but taura date of birth yako tozocalculata zvedu zuva dhera wakazvarwa kuti 5 fanike ndakazvarwa ka 11 November urunzwa ndakazvarwa 11 November 1968 ndine 45 years wakazvarwa rini taura Zembe usatye usangotya chidu usanyanyogaya Zembe wakashungurudzika but usagaya chimbonwa unyatsofunga chimbonwa usakanganwe kwakudhara usakanganwe chimbonwa masezi vanozviziya iyo yatataura statement yekuti chichiyeserisi aiwa hatida kuziya kubva kwauri saka unoziva kuti ne28 years usikaziva kuti wakazvarwa dhee ripi kana gore ripi kana mwedzi upi
hande kumberi nenyaya orit tasiyani nazvo Apa vazvinzwa. But ini chokwadi zvandoda kutaura zvese apa ndiri kutaura straight inini kuti ndizosvika pandiri panapa ndichikura kudai zvino ndakasirwa mamusi yangu yandakasirwa yemufamily mangu kwaZembe ndakasirwa mai vangu mukadzi wabudikezi yangu wandakazokura naye ndichiri mudiki vanonzi Chingori nyaya manyaleti musanyanyotya. nyaya yemanyaledzi ka nyaleti yapapoto ka taurai zvinidreti vainzi ivoni magoso vanobva kuchipinga amai vangu vandakazosara nao ndichikura navo ini vanobva kuchipinga magoso vanobva kuchipinge amai vangu vakazotanga kutichengeta ndiri form 3 kusvika ndisvike form 4 ndakazonga ndazosara navo ndavapiwa ndichigara kwastation form 4 ndakaitira mamutare mutauni vanyamauru ndo vaindidzidzisayo kuti ndisvike pakuzopedza chikoro chese ndakanga ndakudzidziswa namai vangu nyamauru about 2 ndikati 1.5 kilometers mamutare ndaigara kuchirwaka muarea 3 mune chikoro chandakazopedzira chizodzidza ndikazouya ndikazomboenda chikoro chandakazoendeswa nabamukuru vangu bhozi ndakazoita mukonyo wechikoro ndakazomboendeswa pachimwe chikoro changa chiri pamberi nabamukuru vangu chinonzi Eucharist Eucharist pachristmas pass Toronto panobva Christmas pass paToronto tichikwira gomo tinongokona left muchienda kwamutare takutopinda mamutare andapenda longa oti mutare nenda left uchibuda unotena right but ana uchidzidza nguva yarefu because zvaidiwapo pachikoro pacho chichichi zvazvakawandisa ndikazongopedzisira chikoro changu panonzi paodds secondary school ndo pandakazopedzisira chikoro changu ndichidzidziswa namedham wainzi Mr. Mkomberanwa Mr. Mgadza waidzidziswa namedham wainzi chi medham Mgadza na Mr. Mkomberanwa ndo pandakazopedzisira chikoro changu anazosvika form 6 ndakazopedza form 4 ndo yandakazogumira zvangu ndikazongoperawo zvangu ndakazobuda kunga ne3 subject paform 4 anazonyangu pasi nabuda ndakazobudawo nezvimasubject zvangu zvisina basa recho kusvika pari nhasi so watizi chinhu chendinotenda inini ndinotenda mai vangu mai magoso vanosenza senemekwaZembe mai vangu mukadzi wabikesi yangu nabamukuru vangu kuti akaZembe vakandiyaritsa kusvika pandiri but inini ndine musikanzwa vanotondishedza but hamene musikanzwa yandakungoita chichichi but I think especially muno mumarare handofunga ndomune marelatives angu akawandisa kumusha vanhu vane chiro zvirongwa zvelife yangu kumusha hakuna vakatozara muno ndo mandakazokurira ndikaita zvese vari malocations I think baba vasara vari baba mushameno homestead yavo nevana vavo vanogara kuGirinora mumwe wacho vanonzi Shadikushata SK Shadikushata Zembe SK une muningineri kana mukoma inini handina munin'ina handina mukoma anonzani munin'ina hanzvadzi dzangu ndikatoti hanzvadzi dzemudumbu mangu inini kana kuti mukoma dzemudumbu rangu inini handina asi ndine hanzvadzi dziri best kwandiri dzamai vakandichengeta vandataura vaive anonzi iye Tatenda Zembe Lucia Martha naFarikai naMedia kari pamaoko I think ndo hanzvadzi dzangu dzandakanatsa kurarama nadzo dzinokwanisa kurwadziwa nelife yandiri kurarama kuti kana vakandiona kana papi
Alright. vanokwanisa kurwadziwa kuti ako mukoma chii chiri kumboitika ndo hanzvadzi dzangu idzodzo but dzangu inini dzandakaberekwa namai vangu ndakaberekwa ndiri kwana. Alright. Asi kunewo vanga vamboita vamwe mai vangu I think saka pana ava wataura ndo pana mukoma wako wanga uchida kutaura pana wanda ndichitaura vaka vana mukoma manje ndine vana mukoma ndinavo takasiyana kumamadhasi ndo vana mukoma wako takafana kumamadhasi brother yangu inonzi Nigel ndiyo brother yangu ya mwana wa baba vangu chaivo anditi okay izvi zvari kupi mukoma wako aimbogara munombari ari kufamba okay famu kuamti ariko ari kufamba iyo saka wataura kuti upenyu hwauri kugara muno vanoshungurudzika vakazviziva vanokwanisa kushungurudzika havasi kushungurudzika ba iyo vakazviziva kuti hausiri upenyu hwavanongo uchigara sezori mwana wakwazembe kwazembe ndokwemabhurama ka tivataurira nyaya yemabhurama kuti dai wanga uri mombe dai wanga uri chi uri bhurama hande nomai munoziva zvinoitika kapa kurarama tichida isu zvinoita kunga ameno but straight yandakakura ndichirarama ndichiona through my life and my family family yangu kubva ndiri mudiki ndichienda ndichibva ndiri mupana ini ndichikura ndichizvitarisa hangu pane vese ndinoona family yangu inini hameno tichichirikuitika but ndinoona family yangu inini yese mublood namudhara wangu ndinoona iri yakakura iri wewu pfuma dzemombe mapurazi makambani chichichi vanhu vakaenda kuchikoro vanotsenza mabhengi hanzvadzi tori nehanzvadzi dzimwe dzinototsenza mabhengi zvimwe zvekuti but pane kakushorana panoitika mufamily yangu inini chaiyo straight imari iyoyo vanhu vari mufamily medu andidakamwe kakutsarana but family andakakura inini iri very wealthy zvekuti vanhu ivavo pachinokwa chimwe chinokwanisa kuti vanhu vakwanisa kurama ndechekuti hatisatamboona kana kuti hwani yacho inoya kuti ikuone inyaya yekuti vanonga vaine kadiscouragement akurira ndakaita kekuti uyo hana but ukangowana one day kuti wapinda machena vanhu vacho vanonga vakuoneka manje zvinonga zvakutondinetsa saka inini ndori nekwiri yekuti tondichapindawo machena inini zvikaramba zvakadai sehameno iko ndo pesana kunoita mafamilies ikoko tiri semblood because masemblood I think vanhu vese vava ndio semblood namudhara wangu hanzvadzi dzangu idzodzo dzekuti mwana wadikezi mwana wachiwese vane dzimba munomu vese there is homestead munomu vakauya kudhara vanadikezi vangu semaindastry vakaita dzimba dzavo semagariro anoita vamwe vanhu mudzimba dzavo zvekuti vane dzimba dzavo kunana kwadzana kuna nani vamwe vari kunana borodochi but iri same blood nefather yangu ini but I know kuti chii chinoitika vamwe vacho ndoendi kutaura kuti ndakatokura navo ndichichengetwa navo but ameno ndakazomboita mukonya andakaita but vanotondifarira pamwe pacho vanototi munhu haaoneke haadi but ndakangodhinwa nokungoti ko vamwe ivo pachezvavo vanofambirane vamwewo pachezvavo zvisiri iwe vamwe havafambirani futi vamwe ivo vari wealthy vamwe vacho havafambirani vane kamwe futi kakutsarana futi kekuti handiendi uyo ane mari shoma uyu saka pane katype yelife yekutsarana saka ei mahwani saka pamwe ivo vachatanga kutozokutsvagawo kana waita mari keyo aiwa inini vanotondifarira inini manjeka problem itori kwandiri kuti zvino zvendinotsvaga hangu ka ndichinozvitarisisa but semwana handifanozotsvaga because ivo vanototi iwewe akakuchengeta saka unofanira kuya kupi kwatiri zvekuti ndikatoenda kwavari nandotibata point vanotobvunza kuti what type of living iwewe yauri kuita zviri kufamba sei usingauyi kumba kune vamwe iwewo manje toda kuziya isusu sezvo tigara tiri shamwari dzako mbari what type of living are you doing inini iyo yako iyoyo yakutitaura ndiri kurarama sei mumbari muno isusu right ito zvakararamira kedu tichitaura kararamiro zvauri kuti iwo hama dzako hadzifari ukadzikaziva kuti kurarama so havafari vanokubudisa kurarama kuita mai mari but inini manjika but inini manje type yelife yangu manjika inini handifunge kuti ndichada kumbari kunoku zvandiri kuita kunoka zvangu inini
kubva kwandakaita was an extension story book saka uri kutaura kuti kuri kundinakidza zvekuti kana takuzongosangana kana kuti inini ndakuvhakacha ndakuda kuzoenda ndichita zvekuvhakacha kuhama dzangu ndane type yeupenyu hwangu kwete ndakudzoka ndichiti mudhara chichishika inini madhireti kuita saka pane pandisina unzwisisa mira rame ukurarama sembari munhu ukubhadhara rendi mari yerendi ukuiwana mari yerendi mari yerendi pana pawedzera pana ndikukiyakiya urikuite chii dauza kuti hama dzako dziziziye kuti chii chauri kuita aiwa if I talking kuti ndiri kukiyakiya kana akazwa ndinoziva kuti munhu ari kukiyakiya hapana basa charo aiwa ingotaura kazvauri kukiyakiya kwacho because unoziva chii chinoitika mumwe munhu azizive kuti munhu wembari anogona kungomuka akagara because ndisi chizvaro chembari ndogona kungomuka ndakagara zvangu zvirikaya charako handiende kubasa nditeseba ndogona kungorana ndakadhakwa ndisangana singo same as mafesi angu vanogona kumuka vasina kana mari but iwe wakamuka usina mari zvatokuipira uri kukiyakiya uku chii chauri kuitira mari yedu ndiri kuedza kuzviraramisa pachangu upenyu hwangu because ine ndikatoswera ndisina kubata mari hazviite ndofana ndorarama ndine mari ndinofana ndorarama ndine mari life yekutoti ndakararama ndisina mari iyo ndakaita ndisichikugara pakwedu chaiko kwandakunoka hazvisi kuita zembe hausi kupindura mubvunzo kashamwari uri kuite chikwana mari yacho kutengesa manje aiwa ndiri kutengesa mapotato ndo life ndiri kuita ndiri kumbare muno kutengesa mapotato skupi kumbare musika kumakoronyera here nekuita safe ya mukoronyera nekushandisa ngoro kana kuti nova takurira mene kana kuti nova handindo zvaurikuita nova not ngoro unoshandisa ngoro yani havanohaya dzinohayiswa but unenge une vanhu vako vane phone number vamuzikanwa vanokufonera vachibva kumasabhabhu kune dzimwe nzvimbo vanotya kupinda musika vega vakukuziva vokuti wakawatenderana nawo musika memeya wavabatsira kutenga zvavari kutenga plus inini zvanguvokupawo kana $10 kana $5 whatever amount yavanokupa zvina munenge mawirirana ndo zvauri kuita usati ukukiyakiya because munhu wembare wakamuona achienda musika achiita izvozvo anotonyara iwo kutoita zvinhu zvakatopenya plus gara wanguvataurira vazive zvikuiti kuti iwoka uri kuswera uchitenderera kumusika ende zvinova zvinhu zvausiri kuda vataurire vatipe matsaga gara wavasimbisa vazvinzwa saka pazuva kana uchiti waita mari iri comfortable kuti udzoka kumba unenge waita mari simadhiri angu ini kana ngari ndanatsa kuita mari pamazotsvagire ndinoita mari yangu ndokwanisa kunga ndasenza kana $40 a day ko kana usina kuita mari kana ndisina kuita mari $10 kana $8 ita uchinwiririra nzembe hazvidi kudhibhaka unoita uchinwiririra iyo shamari kuita zvatikuita undijairira mbomira zvaurikuita izvo utorina zembe panavo indaka niwo saka kwati zvandikuita hazvisi important zembe ari kutsvaga hama dzake cha iwo usitsvaga hama dzake waona basa nazo chamuna kutsvaga hama dzake unotomubatsira kutsvaga hama dzako iwo uda kuti munhu asaziva hama dzake uri right here yo mike uri right ndiwani amek come here yeah let's go hasi right afukati zvandiri kuita ini chibalance zembe uri kuona handiri kuziva kuti zvichaenda paintaneti ka hausi kuda iti patagara tadzima because hapana pamwe paunosangana nehama dzako hama yako mufoni mangu ibaise wati ngaende paintaneti ka payoutube because ndopa vachazviona hama dzako ndopa dzinozviona kana usikati ndobva ndakodzima kamera yedu ndeyangu kamera isi yako ndeyangu because ndikutokupirawo permission yako
kana iwe usiri kuda kuti zvizikanwe kanangodzima maemba zviri kwauri and it's good kuti iwe uzvizive kuti zvichaonekwa. Pane zvekuti unozoita ungotora munhu but it's for you. Nyaya iyi kutoitika musociety saka tokumbirawo permission yako kuti tiise payoutube but Ghetto Crown King YouTube ukuti paine mvumo yekuti tiise. Hama dzako kana dzichiona dzozoona ipapo because hapana kumwe kwavanozviona. Mumwe mangu havangazviona zviri muhwe. Kutotora space yangu ifoni guys Samsung Galaxy Note 2 saka uda kuti tiite nevideo taurisa kashama taisa paYouTube. Saka mai manje chivataurira ngekupedzisira kuti ndine Hamilton Zembe wakazoti ndiri kunowanika pawedzera panamba 52 Mhlanga paclub wedzera taura ukataisa kakamera usanyari because vanokutsvaga ukashaya kuti utangira pari mbari taura kashama because takuti yakupera bhatiri kashama taura shama ndine Hamilton Zembe Mhlanga mbari kuda kuti ndivanonienza dzangu nemabrothers avo especially vandakakura vandakakura ndichigara navo vana hanzvadzi dzangu dzese nemafathers angu. I think kana mukazvionawo ngotaura kuti tiite sei siyana kuti ndo pandiri kugara because mamusi kupaziya asi tese Hamilton Zembe kaka ndine Hamilton Zembe ndakakurira kwaMarange zvingodaro ka because avaziva kuti wakakurira kupi ita uchinwirira usamira kumira Zembe achimwa ka ndichivapa futi nhamba dziya dzazembe 0734918847 ndidzo nhamba dzaHamilton Zembe. Andazongotaura amwe malerepsi yanga yakakosha ndeyamadhazi amaredipsi angu anotoziziva ndogara pana mdaziya ini vanondivagara vachindiziya yakakosha ndogara papi pacho augare paintaneti taura zvine pandiri kugara izvozvi pandiri ndepawedzera panamba 52 Mhlanga mbari aya kunzwa pawedzera pacho anonzi Godfrey Mutoo anonzi Godfrey Mutoo ane mukoma wake anonzi Sebastian Headmaster sati wedzera vamwe vanhu vatombomuziva because vanhu vanoshaya kuti kupa wedzera paipa wedzera chii paipa wedzera saka anyways hande vapise saka kutaura wandiri kuita uko kwauka hakusi kuti kuita shi but ndiri munhu ndiri kutaura ndine patient yangu yese handisi kutaura ndichizvinga but ndangotaura kuti zvandiraura izvozvo mudara nepatient yangu.